pakona panenge paine maprisa kana aripo azi. Ayo vangu because mama chitosiya henyu kuti ndo magame acho. Good morning, good morning, good morning, guys. Good morning. Good morning, guys. Good morning. Good morning. Happy Sunday. Happy Sunday, guys. Happy Sunday. SIS MELLY Diaries. Amna tita. Munga go tita say chokutita ndo pasina. Talk is cheap. Hello guys, hello guys, hello guys, hello guys, hello guys, hello guys. I wonder where kuzotsenza zvangu. Ndaya kuzotsenza guys. Ayo dates and night guys. Dates and night guys. Dates and night. Muchuya. Dates and night. Oh yes, Musukuru wek Zambia, my lovely younger sister. Amen. I know you have my back. Right. Tedias matenta bamnini wangu morisa isei koko. Guys. Lulu jalunga mfana wa sisi urisei. Right guys. Trust me zvirise yanjadzi yangu. Mamukira kapi ye coffee here. Sikubva ko high tea of kutugadziki. Eka. Right. Guys, ingoshes anzingoti koshadi akauya here. Imi uyai pana pandikuze nyaya. Ani mukuda kunzwa nyaya. I'm here to give you the gossip. I'm here to give you the gossip. Zedu the gossip. Zedu the gossip zeku diaries ka. Sinoita toga makua edu. We do our own makua ourselves. Right? Saka imi uyandi kuze makua ose. Ininda ita makonda I record makua uyai oronza apostle duna misano ndira message kwa ona message yewe okoyo yato kuclaim boko shit I does as dish the gossip. Yes, if I'm here to dish the gossip. There's a night, guys. There's a name Mukangoshka 250 over the Totaka could dish like gossip rose. Gossip. Isusra do gossip Munoris Wanesu, Parizvaro. Musa gossip Mugana Raitika, Munoris Wanesu. A team Musa Miracles Guaneva Van. Maninga Vaka Venga Van. For no reason. Kungo venga kutotera kutoka kutera kuno venga redu gossip ntino kuvigira isusu tinoyane gossip redu toga mazvinzwa. Hey, I'm here to give you the gossip. Nemile askuna chiguro batra chinjere muni kaise kama asatsikana moto yake yamiri. He's an idiot. Ano just say zvatu chinjaro but ndotango miskwa Makomana yengofa inaumira mushe but nini ndakapiwa amarula angu akawanda guys nema diaries zokuti recovered for the next mwedzi. The next zati varra life manje. Pane zvaitika Clover. Pane zvaitika. Takanakirwa 250 tasarugwa ne 48 people. Takanakirwa. Pane zvaitika patakavhara mafoni paya. Pane zvinhu zvaitika zvasingade mafoni. Munozana satanika zvavanoita. But this guy, what's his problem? We have to finura jago. What's the road rage? So. What about driving is that? Guys, apa 226 Sunday in Lakupa Igua. I want to dish Gua. Oh, thank you, and that's the trust. Thank you, and that's thank you. Bashoma no gonna compliment aka. Kashinji kacho godo guwa ndo rinenge rakangozara chakanaka uchu achionekwe achionekwe ndosaka tisingabudirire zvekudaro maZimbabwe. Ayo maposa ndisiye. Ndosaka tisingabudirire zvekudaro ma diaries
vanhu vatema tizere negodo. We cannot compliment. Unongofa uchingoita munhu anenge achingoita basa kukumbira ma10 rand ekutenga data paFacebook. Haufa wakabudirira because you are full of jealousy and hatred. Right. 244. Esther Million, thank you. Memory Shari, thank you. Maikuda mamukasei makafamba boyere maikuda kwashi. Hanzi ndauya si maposa. Kweyo unogwenda ndisina kubata mwana sei. Nzvenyo futi. Right. Hanzi aiwa on your device kudita kwana, right. Mamukasei guys, muri sei kumatima nenyika vamwe manheru vamwe nguva dzakasiyana guys. Muri sei ko guys, machera nabudzi guys. Right. Aiwa rekutanga regai nditange nekuti ndoda kutsenza tsigiro yenyu madiaries anditika makatsigira kubva pano papeji pedu panapa makatsigira. Of course apashaikwi vana stoka nemunozviziva nana Satan vanenge vauya kuzodongorera nekutsvaga zvokuti vawane kutaura, of which isusu kwandiri nini talk is cheap. You talk, no action is cheap. Talk kungogona kuti pasina action kwandiri zvakadhakwa it's cheap. Kana wataura ita action. Zvokungotaura it's nonsense. Azvina chazvinoita. So guys, makatsigira muri pa comment section zveshuwa takasvika pakunopedza live kunopedza live kuma past 11 muri kuma 800. Thank you guys. South African team yakauya aiwa mukanzwa kuchinzi manga musina kuchena munhu yeka ikazeni ya Satani, murora wa Satani, muzukuru wa Satani. Manga makachena zvekuchena zvasviya. You were so smart, all of you were on point. Anditika manga makachena makarepresenta makatimiririra. Tiri Africa kudai so kazhinji tineka kushorika katinako anditi maona asi you proved wrong nezuro kwandiri noti ndataita zvitorerawo ipapo kuti aiwa you can do it ende makazviita. Thank you very much. Our diasporans, brothers and sisters anditika vari kudiaspora and andina hangu mashoko andina mashoko ekukudzai. I just want to say God knows my heart right now, and zvandinokushuvirai I believe kuti even all vari South Africa kuno ukauku vamakamira navo ndinoona kugroup reHaiti amuko ndozati amuko anditika ndiri kusvitsa message. Ndaona hangu vatokumbira kuti kuitwe live yekuti vatende mbinga dzavo. Majority yevanhu vakanga veHaiti vekuSA hakuna akaburisa sendi rake. Majority yacho, majority mari dzavo were paid by fellow sisters and brothers vari pano. Yes, of course, varipo vakabvisa mari dzavo andika vakashayawo vanhu vakavatengera, but majority mupabatisisa ipapo majority yakatengerwa matickets sando kune vanhu vekudiaspora, masis family yedu yediaspora. Sando kwamuri dei manga musipo imimi nerutsigiro rwenyu, it was not going to be the way it was. We were 140 people andika papa ine 140 people vanga vari pavenue who attended anditika. Then kwaita vamwe kanga vaenda kuZimbabwe vafungwa kuti vauyewo vagozokwira ndege vachidi vakatadza kuya. I think vakatadza kuya last minute anditi vaisvikawo kuma 15. That means we were supposed to be kuma 150 chakadaro andimazviona, 150 chakadaro andimazviona. So tanga takazadza, it was a full house. Ndo chinhu chekutanga, right. So ndokutendai, right. Ndobvapo ndamboti bate munhu wandachida nditange ndataura naye ndisati ndauya palive, but unfortunately ari kungoti handina battery, phone yangu yakazadi, phone yavadi. So I just feel it's my duty to explain it kune vanhu vari pano because ndo pazvakatangira, right. When we started planning eHaiti, guys, as you know kuti ndogara kure, I stay in Rustenburg. What I did, I looked for somebody to work with. I looked for Lorraine kuti ndishande naye because anga ari pa ground. So Lorraine wo mukuita kwaita we had a budget yemari yanga yabviswa anditika exactly tikuda kuita so mari yese yaibhadharwa yaenda kuna Lorraine. Ichinda kuna Lorraine wo akabva tsvaga vanhu vedeco. I think you saw the deco guys, it was on point, right? No doubt about that. Then she looked for a caterer anditika wekwavo kujobeki. I didn't know the caterer, I only saw her kuswera nezuro muswe food testing. So this is where my disappointment comes.
guys. And this ko ataka chef and this kutuka chef because I am passed over nyaya dzekutuka vanhu nekuataka vanhu. But I'm just here to address and air my concerns. Pane zvinhu zvinenge zvisina kufamba zvakanaka nakusandibatawo zvakanaka kunzvimbo. So kusora nezuro Friday, guys, I left where my place where I stay on Friday because takanga tine appointment na chef. Ndaka request inini kuti can I please come for food testing, tibikire food so that we test the food izoti yakamira sei antika, because it was my first time going to meet her. And then kana pane zvinoda kuwedzekwa totaura tiwedzerai chakati, kana pane zvisiri kufadza kunaka totaura kuti aiwa ichakati ngachive, right? So we went there on Friday. I think we were about 6-7. She came zveshiwa nechikafu chake. We tested. I posted even ku group re WhatsApp re haiti kuti atava kutodya isusu takutesta chikafu. The food was on point, guys. I don't want to lie. Muswe food testing, the food, everything was top notch. Ndakatoshaya kuti ndoti ndikazongokumbira request yekuti okay ndaona kuti maita and the rice yavo, guys, it was not pebbled rice, it was basmati rice, it was white rice, unless it was switched nesuro. But muswe food testing, rice yacho yanga isiri build a long grain yanga iri basmati rice. Kana nichinyepa, she will come and contest what I am saying, right? So we tasted, the food was nice. Chandakazongokumbira nchokuti pachakalaka yavanga vaita ndakati mochitawo yakawanda sitona nikachimwadoro mo hafura hafu moisa chilies because yanga isingavave imwe moisa chilies. That's the only request ndakakumbira ipapo. Ndikabvunza kuti zvinhu zvenyu zveti zvakamira sei, menu wenyu weti, can I please akatipawo kuti menu. She was going to do my burgers, my small burgers. She was going to do my sandwiches. She was going to do my samosas. She was going to do all my ham and different types of coffees and teas. Fine. She couldn't bring those because mongo zacho zvinoora and tikawirira kuti bolato. And we agreed kuti mimi you have to be pa venue 12 o'clock makuseni. Antika mosvikawo 12 o'clock makuseni moti miropa mosvika pa venue because time inotanga event munofange matovepo. I'm telling you the honest truth, guys, that inini eduma kuwa pano munomanzwa nesu hamunzwe neumwe munhu anditi, right? Tikawirira at 12 o'clock you have to be here because I buffet antika moronga matables enyu number yevanhu muri kuiziva menu tinotorinawo vakatontipa wandakafontumirwa naLorraine ndichiri ku Rustenburg 3-course meal. Sekuwirirana kwatakaita pamari yatakamupa yakapiwa naLorraine, it was supposed to be a 3-course meal. Ndinotori ne PDF rakanga rabva kuna chef rikatumirwa kuna Lorraine. Lorraine forwarded it to me. I have the PDF, right? So zvese zvafamba zvakanaka, tabhuka isusu tigere panzvimbo. The event, the day of the event now, that was yesterday makuseni chimuka. Yes, isusuwo takaitawo tuma challenges tweduwo patanga tiri pa venue. It was a nice venue though, but according to them maneri kwakanaya ameno whatever chakarwa nemvura ere and chikaita broken. So inini specifically room yangu nedzimwe rooms dzatipa upstairs dzakati affectwe nemvura. So I had to takambomira chinzi kugadzirwa tikamirira tichageza haiti vanhu vangatanga kutouya vatodididi bolato mvura haina kuuya kusvika zvonoti times adzainda asati ageza vanhu vatozara. That's when I did ask for one of the diaries anogara mumidrand kuti can you please take me ndiye kumba kwako ndizogeza, handikwanisi kuti ndiinde kuhaiti ndisina kugeza. And ndobva ndisendera location zveshuwa akarequesta Uber ndakainamba kwake ndakanogeza handitika ndobva ndazouya. Chef Muzimba, yes, Chef Muzimba, right? And ndapedza kudaro kugeza ndazouya, it was already past 1 to 2 because mvura yacho yanga isito yakatozoya manheru ipapo, right? Ndasvikapo pavenue ndrimo. I did call Lorraine. Lorraine, is everything okay? Lorraine akandira ari stressed akati mufunge chikafu asachasvika. Ndikati what are you saying? Zvikanzi chikafu hachina kusvika. Ndikati ko vafonere. Zvikanzi I called her vakati vari murodhi vari kuuya, but chinguri ndafona about an hour ago asati vasvika because vanogara mudhuze munomu. Saka I'm wondering what is going on. Ndafona saka makozi andiri kufona iko zvino haachabatwi anomaona. Saka anga kutaura kuti makozi ake hacharespondwi, right? Ndikati ndipe number ndifonewo inini. So I got Lorraine send me the number, akandipa number, andipa number. I tried kuvafonerawo, ndikawafonera yanga isingabatwi ikazobatwa paya phone. Ndikati ko nai mainini zviri kufamba sei. Look at the time,
pane time vanhu vauya kudhara mari makapiwa. Look at the time. What is going on? She told me kuti no tatisina anzi transport yedu tatisina transport tachinisika netransport but tatoiwana transport saka takusumuka. Ndikati all right. Ndikati Lorraine ndavabata vati vari kusumuka vakuuya andisiforwardira nhamba. Takagara futi another hour dzakuma 3 guides avasati vauya anditi Lorraine ndopandakati Lorraine vauya svikanzi avasati. Lorraine was now stressed zvekudaro animaona asazitoita sei. Of course vanhu vauya makuseni vanhu vatene nzara kapa animaona. The IT was supposed to be starting exactly now 1 o'clock. Ivo indakatodza vanhu kuti 12 because ndati vasvike on time in time andimaona time dzedzi dzechibhoyi modziziva. So Lorraine was now stressed. Lorraine pakazotoya kufona ndobva vabata svikanzi aiwa tiri kutatave mumotikari tikuuya motikari yavharigwa netraffic. You see guys, ndikutaura chokwadi because this life is going to be seen nashefu nevanhu vese zvikanzi tavharigwa netraffic. I'm like okay saka kufamba sei pantuva sei zvikanzi notosvika manje give us 20 minutes right. Remember it's now out of our control. Atichazitoita sei. It's now out of our control. Atichazita kuita sei panapa. Lorraine ava stuck inini wacho ndatove confused worse animaona kuti Lorraine what is this now animaona. Lorraine ndatoona kuti atove stress zvekudaro andimaona right. Vazoti time ndofunga vazosvika vasvika. My disappointment ndeyekuti inini this thing was supposed to be a buffet. Chinonzi buffet guys munhu anotora chikafu chake ega achidya. Wow zvimwe ndanyatozviona because ndandichiri kuroom ndakazopinda late but ndandakaisa vanhu vandaida kuti vatarisewo zviri kuitika vana ndakatikumbira kuti munitarisiro tione kuti zvakamira sei paground panogona kuita tuma hiccups because Lorraine angatove confused kudhara even kuchiri pakazouya papa angatove neconfusion kudhara animaona. Remember I was under pressure. Munhu wese anga necomplaint anga chinda kuna Lorraine she was dealing nevanhu 140,000 vainda nemacomplaints kwaari saka angatori nestress kudhara right. So zvadaro ndakabva ndakumbira Chiera angari MC waya kuti Chiera look at the situation. Lorraine atove stressed. Can you please go and help Lorraine because achatozivi zvokuita. So Chiera akabva atanga kuendawo akatanga kuti abatsirawo nepaigona vachibatsirana kudaro anditi right. Futi chipi inini chizopinda mukati andachandaona kaini ndakapinda late anditi ndichipinda inini ndakatoona aiwa setup yedu zvinhu zvese ndikangoti asi vanhu vamwe atinda nyimwe ati ndanoka kuuya but ini handisi munhu wangu weti zvekudaro saka ndandisina problem nazvo andimaona. So Cherry I'll answer to what you said. So ndandisina problem nazvo zvetii ndagara. So ndagara kudaro well my food was brought in vanhu vepatebhu patatiri handitika. So chakazondinetsa ndakazonza pakunzi vanhu simukai nematables muende kunotora chikafu. Ndikati okay no problem. Saka vanhu vachienda kunotora chikafu indakagara pasi. I don't know what was happening kumatebhu. Ndigere pasi ndingoti Lorraine uripo kumatebhu everything was control. So ini semunhu anoda kushanda nevanhu zvakanaka makusenda mukubvunza vanhu kuti guys ndichikutendai zvakare kana paine any complaint because complaint yefood handina kuinzwa neumwe munhu complain yekuti veduwe chikafu chanonoka kupiwa vanhu. I heard it from my own husband. Father Diaries was there. Father Diaries was there to support me all the way with his friends. Ndo munhu akasenda message kuti ini ndiri kuroom kuti ko mama what is going on. I think 10 right. Chikafu chandakadya the previous day guys nechikafu chiri kuzonzi nevanhu chandiri kutione maplace enyu chavari kundikandira right now zvasiyana guys. Ndo pandine wari napo ipapa. Ndo pandine wari napo ipapa. Chikafu chakauya chisina kufanana. Chikafu changa chachinja. Antimazvona. The food was different. Chikafu chandazopiwa nevanhu. Zvandakadya inini food testing chinzi zviripo. Some of the things were not in the plates. Muri kunzwisisa? Some of the food was not in the plate. So all right fine. Ndazobvunza murumongo kuti okay kwaiswa zvinhu ko zvecho zvehaiti and what not. Then I said Lorraine please go to your chef unobvunza what is going on. Achinda kuna chef Lorraine akabvunza kuti SIS MELLY tifara kuti food yakashota zvinhu zvatakadya zvakashota zvifamba sei. Chef akapindura muromo wokuti takanganwa zvimwe zvinhu kumba. Mukuninzwisisa zvakanzi takanganwa zvimwe zvinhu kumba. Muri kunzwa? So I was like all right apasina zvokuita apa totoi pavhenyu vakanganwa
Say, because according to ndichibvunza inini kunonzi vasikana vanashanda nachef vakauya nemachafing dish angasina chikafu mukati. Lorraine akabvunza kuti ko chikafu chiri kupi, zvikanzi chikafu chiri kutevera kumasure, vangauya nemachafing dish achina chinhu. So also zvakare mukupakurwa kuri kunzi kwaitwa chikafu kwacho, ini buffet yandoziva munhu unofanira kuenda nozvitorera chikafu chako wega, kuri kunzi vanhu vaipakurirwa. Ofuko kuri kunzi rice rakashota vanhu, rice rinoshota vanhu sei. The number of people that were there, guys, the chef aiziva kuti parodiwa vanhu vangani, anditi rice rinogoshota sei. Indakatoudza vanhu yokozina ndaitojoka negroup rewo haiti nditi yokozina chikafu haiti nda 2 plates andifunga kuti unopedza 3 plates dzawaiti unoda hazvigoni. Animaona. So zvadaro chikafu chasiwa kuvati vasiya chikafu kumba. Okay, apasina zvokuita. Ndikati all right, vanhu vari kuti vakashaya rice, vamwe vari kuti vakadya mascones, right? Vamwe vari kuti vaenda kunotora masamusas, vaiudzwa zvokunzi masamusas musadi ameno zvaiitika. I don't know what was going on there. Handisi kuziya zoziya. Antimaona. Kuri kunzi zvakare there's a team ranga rakagara inini, the only person that I was working with is Lorraine. Saka rimwe team, I'm confused. I don't know. Guys, I don't know really. Ndini ndikutaura pano palive, I don't know. Right. So zvadaro, all right. Tafara. I remember inini kuma past 8-9 ndichinda panga pana chef nchiti are you okay? Zvikanzi ndikavhura matray, mama kazara chicken yanga irimo. Ndikati musadzokere nechicken iyi nenyama iyi. Nyama iyi chengetei time mugopa vanhu. Chikafu changa chitorimo chiri madish mugopa vanhu. So kana vamwe vanhu vachiti inini kwandiri avana kudya rice, yakaenda ku because inini after vanhu vadya I saw rice inini, I saw chicken inini muchafing dish chero vakazouya chef vandirambira kuti muri kunyepa. Anomaona vandirambira ndiri kunyepa. Ndikatoti musaire chicken imozopa vanhu time because papa chicken nemasala zechi ndikati munozopa vanoda kudya time noti vanhu vakumwa doro. Anditi mazviona. So antimazviona. So guys, ndonyaya iripo zvisina yasondibata zvakanaka ini pahaiti yedu. Otherwise that is the only complaint that we have. Anditika that is that's the only complaint that we had. Ipapo zvimwe zvese it was fine, it was bolato. Ndoega complaint iri kuchema nemunhu wese anga aripo pahaiti, and not knowing kuti rice yakazofamba sei, and kana kune dzimwe types rice dzakaiswa inini pa food testing what was brought to me was basmati rice, not boiled rice. So I still want to know answers about that. I tried to call him this morning, tatry kuvafonera Tina Lorraine kuti chef tinzwise zvakafamba sei. Vakati foni yavo yadzima iri kuda kutodzima bhatiri vakwanise kutaura foni yachaja yavanayo haisi kuchaja. Ndichakufonerai kana ndawana chaja. So avasati vafona. Antimaona avasati vafona. So takatomirira kuti tizonzwawo kuti I cannot attack her, I cannot degrade her for now. Ansandi ndanzwa reason yavo. I would love very much if she would come on live, if she can come on live and explain to the diaries what really transpired. Anditi maona votaura agreement yedu from the word go pano pa live, agreement yedu from the word go zvese nezvakazoitika kuti chii chakaitika voudza vanhu ivo. No, andiselina, I cannot start by naming her. I will ask her to come on live so that she comes here, explain to people, then to tangira ipapo. This is a Zimbabwean sister, and I think Lorraine was trying to promote mono kumusha, and she was trying to promote mono, but that's what we got. I send them any answer right now. Kuti ndoita say kuti ndiva shame name and shame pano. No, guys, and certain that taura navo. And certain that taura navo. And send that taura navo. Saka ndatangatanzwa kuti reason yavo zvinofamba sei, because andidikuisa business nemunhu, guys. I don't want to destroy somebody's tutora chingwa cheumwe munhu chevana vake mumuromo make. Satanzwa nyaya. Let's hear from her first kuti chii chakaitika. So ndichakumbira kuti auye explain. It's gonna be me, Lorraine na chef wacho, then tonzwisisa. So that my diasporan sisters and brothers who helped kuti vanhu vaende kunofara nevamwe vakabvisa madzavo fair vawane closure from her, because right now inini ndikutaura zvandakaona andichazivi. Ndambotaura group ndikati guys, next time if we are to do an event tine haiti Cape Town
yatiri kutoronga Haiti Cape Town next year yatiri kubva vanhu vekuJoburg nePolokwane tichinda kunosigira veCape Town. Tikatora hedu company yevarungu inoita zvekubika izvi tingakanganisa here? Tingakanganisa here? Totora hedu macompanies evarungu anongo-offer vanongouya voita, because normally kazhinji mafunction mamwe andinomboenda varungu vanonachisa chikafu zvinenge zvitori handizivi kuti ndinenge ndakanganisawo here, but ndinotanga tanzwa kuti iye side rake of the story sarashefu vanoti kudii. Anditi maona handidi kuti ndatanga kutaura ndizoti vanoti kudii, because ndo kwava nepfungwa dzangu tinechizama kukusimudzirana pachedu, but we end up destroying one another as well. Animona, we end up dei right nezuro makaona munhu wechirungu mimi achiuya nechikafu tingadei tiri kutukwa nhasi kuti why did you go makanotora munhu wemurungu kuti auye nechikafu akuitirei dheko. Kune masisters mangani mabrothers mangani antimaona anenge anoita izvi makadi kutsvagawo munhu wekumusha makasapota. This was going to come back to us. And takatora futi kana maSouth Africans kuti uyai maipopota guys, let's be honest, ngatiudzane chokwadi panapa. Dei makaona kana South African company chekuzisa chikafu nezuro imini maitopopota kuti tuna ningi vamashefu semusingasimudzira nekumusha. Ani mazvona maitopopota, ngativei honest nhasi makutanzi shandai nemaSouth Africans because ndo zvamaona, but dei ndakazviita izvi nezuro pasina kuitika izviri zvakaitika nezuro Lorena akaita izvozvo guys, dei izvo zvinasi muchipopota. Dei ndasi muchipopota kuti makazviitira hamusapota nekumusha muri kudai semapopotero amaita nezuro pairidza vakomana maartist ekuZimbabwe echidika aizama kuzvipromotawo maiti vari kubhohwa ngavabve. Ndikati aiwa, they are trying to market themselves guys, ma-upcoming aya, let them market themselves. Anditi maiti vari kubhohwa, but I was trying to support fellow kids dzekumusha. Antimazvona. Yesterday we had an incident whereby vana vekumusha vaida kuimba vachitaura nyaya dzavachidini, but pakaita mazimba maipopota. Zvokuti event manager zvakutaura kashamwarika hatina mari dzema-event manager shamwari. Isusu here we are a charity group sha. Zvema-event manager zvinoitwa nevanhu vanenge vane mari dzavo. As I am saying kuti majority yevanhu yakatengerwa matickets, saka mari yekuzotsvagana na-event manager kumubhadhira taizoiwanepi. Zvimwe zvinhu guys hazvitombodi kuadresswa, zvoda kungoti wega unyatsofunga uzvionere. Anditi vanhu vakaenda kuHigh vakawanda vacho tickets were paid, muchiona pano pachiitwa zvemacompetition pachidii makazvionera. Then ndozotsvaga black event manager kuti uya manager anoda mari. I don't want to, I've got them here. Anoda mari, saka mari yacho kuzombhadhira taizoiwanepi. Ndaizotanga futi kudzoka kuti vedu ndatsvaga event maitoti nemi munopenga event manager way. So guys, let's be honest, I know how you operate. Ukaita ichi munotsvaga chokuataka nacho, ukaita futi ichi otsvaga noatakwa futi nacho. Mai maponga pakanzi hapana transport. Ndosaka ndiri kuti inini regai timirire kuti vauye tigozonzwawo kuti chii chakaitika. Let's wait vatange vauya tizonzwa kuti chii chakaitika. Antimazviona zvaevents manager isati zvikwanisi guys, hatidi kunyeperana. 2 toda kutenda Nox wakaita basa risingatoiti. Nox you are on Nox utori bomba, Nox utori bo wakasimudza vanhu. Isi zvokuti vanhu vanenge vakakumaka hatinei nazvo, we try and support our own. Anditika yes, I said makadzi is coming. Anditi kuti ndikuise excitement yekuti makadzi, but imimi madiaries aive kuHigh nefungwa dzenyu chako guys, let's tell each other the truth. Makadzi ndewe 40,000 rands ticket tati matengerwa 40,000 nekuzosumudza makadzi taiwanepi. I want to be honest guys, I want to be honest. Kana ndimiwo guys, makadzi ndeindai kudzai kainisavenyu samadha diaries venyu kuti makadzi kuti muti excitement munyatsofarira ka-event, it's allowed. Can't kutamba nevaningi wangu, there's nothing wrong with that. But surely you wouldn't expect to see makadzi we 40 grand but diaries ye 700 ticket rakanga richitochemiwa nevanhu kunzi 700 mari yakawandisa. Come on guys, let's be honest. So munhu anenge mukaona munhu anotaurazoti mapukadzi tosimudza nekumusha kwedu, isati simudzi makadzi wekuita sei tinosimudza vana kumusha kwedu. Ende nokusaka yakasimbisa chirongwa, Zvakaprince akasimbisa chirongwa, hate him or not, Zvakaprince anogona pafair.
anyway akagona kauya akasimbisa mufana yakagona zvakanakidza pamberi Nox pamberi newe Zaka Prince. If I'm going to do another event zvakareka kana uri muarea instead yekuti atiwane mari kuhaya artist anobva kuZimbabwe tinongotora iwe ndiwe makadzi wedu you are our makadzi Prince Zaka Prince. Saka keep ramba wakatsika famba nebhora. Hakuna munhu ange-expecta kuti anoona makadzi wemuno uyu ane record company yakasiyana nayo. Hasiri anokuchajai munochajwa nerecord company. Hapana record company inoti kwaenda kuHigh unojaivhira 10,000. Hakuna zvakadaro. 40,000 upwards. Saka isi zvodi zvakaita isu. Takafara isu. Takafara. Saka anashorai imbomirai mukati medu kuHigh imo muyamuya pano padiaries. Tinenge tinavo vanouya padiaries pano vachiti SIS MELLY we love you tinokuzivai vana zinoirema vachikuzirira vachisimbisa nemaoriginal accounts avo vozopfeka maghost account votora zvinhu zvanga zvichiitika muevent vonokanda tinavo chatinokudza ndechekutika isusu kwandiri inini zvangu ka talk is cheap kwandiri ukandinyora chero kaswerera 20 days uchinyora andifi ndakatadza kudya kumba kwangu nokuti kwai wandinyora iwe kamba iwe duzhuras handifi ndakatadza kuti life yangu because ndanyorwa chingori ndakasonyogwa guys makambona nchika kuti life yangu inongoendera mberi sezvairi hapana chinochinja sezvairi hapana chinochinja unenge uchingovukura inini I'm busy planning my life I'm focused I'm busy doing what I do best andika ndotongoenda mberi kune dzimwe organizations kwai makarohwa bhegi torai mari United you go that place inonzi Anashe Lodge. Call Anashe Lodge and ask kuti the venue how much it was. Wotaura kuti sasa 700 nenamba yavanhu vakapinda unati pane mari yakadyiwa here takadya chimwe taitobatsirwa neadmin team yedu pamwe nekuti mari yatanga tine yanga isingatokwani. Saka nzitora beg United for what? Aitora beg nezvinhu zviri legit. And kana ndakatora beg ka iwe wadzidza kuti utora beg United. Why are you suffering when you have that information is so important? Yekuti you can just go and take ningirikiri beg you. Hustle is a hustle. Hustle is a hustle. Ndosa kamsingaite mari because you are busy watching day as today yesterday instead of you busy planning kundoita mari say let ndoita sei uri busy kuongorora urati bag rachero kutora raenda bag rakatobaya zveshuwa so what so what right guys tobva ipapo anditi madrinks amene kwamaisa masuro anditi inini guys ka chionai ndobva apo topinda panyaya ye vanhu veku-SA guys ka inini I love the vibe yamuinayo chinhu chinonzi party guys ka party chero ukatamba chiuno ukasimudza makumbo mudenga ukaisa musoro pasi ndio chinonzi party haina formula mazvinzwa party haina formula musanyeperwe party haina formula zvokunze party yavo ine vageto isusu we are ghetto guys we are ghetto takatokurira kughetto tisi masalad isusu we are ghetto tikasvika papati tinotambisa zviuno tinoita ghetto because we are from ghetto. There's nothing wrong about being ghetto. We were raised in ghetto. Anzi pai father dad is dingai vai one drink yavo. We were raised in ghetto. There's nothing wrong in being ghetto. Some grew up in Mbare, some grew up kumatapi, some grew up kukwadzana high fields vashoma vanobva kumadhaledhale ini ndobva kumkoba ighetto. Rokuti kwai kune vanhu vazotamba klasi vachidini nevamwe vari kutamba say come on guys party zvako Faith Maitha iwewo Faith Maitha wakabva kuMbare. Where are you right now? Are you not in diaspora? Are you not doing well for yourself? Saka ghetto ighetto guys, we are ghetto people isusu takatokurira kughetto mukoba 6 ini pachinopisa pamiyambo anti mashona. Saka kuna kutamba kukutanzei kutamba kukuti wazotamba kwazotamba Makadzi is making millions. She's a millionaire nekutamba zvekughetto. Makadzi atambi smart munozvona anotomuka mukakuzara ziya kudai guys, but she's a millionaire. Munanenga shora kuti zvekughetto auna kana kobiri mu account mako. Makadzi is a millionaire asantamba ghetto. Antamba ghetto. Hanti mashona. Antamba ghetto asari kuita mamiliyoni.
Saka guys kupati hakuna tanzotamba ndiri zviri class kupati kozodwa anodi andofamba sina kana kutopfeka bhurugwa asi ari kuita mari content yake ndeyekufamba sina bhurugwa. That's a content. Sei musingatauri kuti itora Bag United, sei musingatauri kuti zodwa itora Bag United because people they pay kuenda kunoona asina bhurugwa iroro. Mazodwa vantu anoenda pastage vanhu vanotobhadhira kusatoona bhurugwa iroro. We musingatauri kuti itora mari United akazodai. That's a hustle. Ari kuhasla. Saka please, we are hustling. Leave us to hustle. Kana ndisina kunopinza ruoko rwangu uru mupocket memunhu ndikanobira munhu kudai so aiwa andina kuba. I am hustling and the party was lit. Ndangoti ningo addressa in general zvangu in case munogona kuzosangana nevanhu vanongachitaura zvinhu zvakadai. South Africa ladies manga makachena. Yes, of course, Anaconda was there in between us. Andika Sikukuviri was there nyoka yafunga kuti yagona itira zvinhu isati shape ne social media shame tiri simbidze pa social media. We have been trolled by social media left, right and center, but I'm still standing. I've been trolled by social media left, right and center, and my husband is still supporting me. He was there mu comments mu parts, but amuna akazikana nevakamuziva. Majority amuna kuziva mama akatosha focus and I left you like that and to for that I did well because chokwadi ndakati father diaries ava saka nasi dai vati wakama screenshot because mune nyoka mukati medu. The devil is in between us. Ingade vakatora munhu asingaiti social media ingade ndasina kutivatadza kuti baba welcome to this muri kutrenda andichimashona. So ndakatonya sokutonita zvakanaka kuti okay zvipakirei support muri kwamuri koko bolati sim dance already atisi pamberi naro to support vedu right tobva ipapo. One other worry yandakaita nezuro zvokudaro guys chinhu chakazonyanya kutondinetsa uchimwe after manheru party atichita party yapera shadi wedu uyu wepano uyu Shadi akatenga kubehave zvinhu zvatisingazwisisi guys. Shadi started behaving zvinhu zvanga zviri funny zvanga tisinganzwisisi kuti zviri kufamba sei. Shadi akanga kuita kunge munhu ari possessed guys. Shadi, I think guys it's high time we have to let Shadi go and tifungu kuti chiri kumunida pa diaries after what he did yesterday. Shadi akabudisa pepper spray akaspraya vanhu muvenyu muya takakosora tikadzipiwa takasprayiwa nepepper spray naShadi kuspraya room yose vanhu tine rimwe zigadzire redu ratinaro mudhayari so risingagayi iroro raida kutomubata rakamhanya naShadi akati vakamhanyiswa nevanhu vachida kumurova Shadi. Munza inonzi South Africa itakugeto manje takuita ghetto style manje kuHigh tapedza zveHigh takanga takuita patika takugeto fair vakamhanyisa Shadi. Muri kunzwa boys zimwe zedu dzekutown redu dzatananga tauyawo nadzo dzatanga takadzvara mukati umu dzasingasikani nevanhu kuti vamubati vamumanye. Ina ndazozvona kazvinza chinzi ngatimaona tavhuna kamunhu kenyu. Shadi ndokumhanya. Shadi apparently akunzi akanga auya nevanhu vakauya navo because hanzi pavakamudzingirira pane mota yakasvika ichingomira ichimupika ichimukanda ichienda naShadi. So kwatiri tiri kuzama kuzvifunga right now kuti vanhu ava vakanga vasi muHigh vanga vana Shadi vaida kudii vaida kuzama kuita sei kuvanhu muHigh. Antimona ndikuzvibvunza I'm asking myself because akasvika akapikwa nemotikari vachimumhanyisa kudaro mukadzi yanga ari kumberi varume vari kumasure rimwe gandanga redu riri panapa. Andimaona Shadi akasvika akatogwa nemotikari akapinzwa motikari akamhanyiwa naye nemota. Andimaona so we are asking ourselves kuti kana anga auya nevanhu avari yeShadi aida kuita sei kuvanhu kumadiaries. Shadi anga yakuzoaijeka vanhu anga yakuzobata vanhu mukunzere nevanhu vakachichaida kuitika because Shadi muzati mbavha ndigais muzviziva Shadi anoba. So Shadi knowing SA unorumwa nemunhu unodya naye unourayiwa nemunhu unoseka naye unobaitwa nemunhu unogara naye. So Shadi I think kuti kana vanhu vakamukanda mota vanhu vanga vaida kutozorobha kana kutora mota dzevanhu mota dzaifanwa kutorwa maybe panhingikiri pa Haiti because nanhasi hatisi kuziva kuti aida kudii. So
akaspreya vanhu vakakosora guys. Ndakanga ndototyira vanhu ndasima ini ndakazota kunge ndaida kumurova Shadi pasina kana simba kuti ndichimanyisa ndandisisina because ndandokosora ndandaspreyiwa ndandokosora andimaona. Saka ndo zvakaitika guys. So Shadi, I think guys we have tolerated him enough. Sorry you guys, but I don't think kuti Shadika we still need to go dzimwe nzira na Shadi nokuti ndakuzonzwa history kuri kunzi paakatanga achinda kunotenga doro maskati samwe amenoti papi akaenda ne one of the boys dzangu dzasina kuzati boys dzangu dzandauya nadzo inini haana kuziva. Saka vakaenda vakabatsana kuenda kunotenga doro. Pakaenda kunotenga doro hanza akasvakaita futi fight nayo nepa Shoprite hanza akasvakaita futi fight nayo nepa Shoprite. Vanhu vekushoprite vakaenda kutomurova anmona vaida kutomurova vane paShoprite. Saka ndakazonzwa information in later after zvise zvaitika yekuti maskati pataenda naye paipa yaGules uko adai akadai ini whoa. Thank you Vigilant, thank you. So I think guys Shadika takanga tichise diaries tatati ambuya vaya vanochema mai vaya vamwene vaya vanotukwa mbuya vaya vanotukwa. Let's keep Shadi kuside kunoku kuita kuti chembereya izorore ndofunga munoziva nyaya dzaShadi but I think I family matter ngavachinopedzerana kumba kwavo. We have done our best. Andika murumongo uri kuchena saka ndabva selini lipstick I don't know where it is. Ndio pachina putse pachina mashona. Saka meno zvaida kuitika kuti chii chaida kuzoitika ipapo. Saka ndonya iripo Shadi takuchisiyana naye. I think Shadi needs to be blocked everywhere. Ati kwanisi azada takasprayiwa na Shadi mukutaura kuti kudiko imi takasprayiwa na Shadi andiselina ndimi mumai vaShadi mukoma waShadi takasprayiwa nemunina wenyu na Shadi nezuro nepaper spray. Swaga ari right because Swaga akazongwara akahobuda akatiza akaenda oga. Swaga akazobuda akazvindira oga akapinda mota yake akarova pasi akapinda muuber yake akaenda pasi anmona. Aiwa cameraman acheseko ini ye cameraman ndikuziva cameraman anga ari dagi akaita sei. Hands, why did you even invite Mems? Atina kuminvite akatenga ticket rake Mems. Atina kuminvite akatenga ticket rake. Takasprayiwa nepaper spray nini? Cheza. Takasprayiwa nepaper spray na iye ila Shadi uyu. Hey, aha, regatida so. Let me do this. Thank you, Leti, thank you. Right. Tine vana bhuti vedu hanzvadzi dzedu dzakafana na Tawanda. Holiday Tawanda. I'm so disappointed in you hanzvadzi. Kana ndichiona comment yekunze iwewo waituka madzimai ekuHigh kune mamwe magroup. Come on Tawanda. Really? Holiday Tawanda. Ungaenda kunowanzira madzimai epa diaries kune mamwe magroup. Really hanzvadzi. Munhu wemurume ugotosimuka ugotoenda kunowanzira madzimai diaries. Uri munhu wemurume iwe. You are a man. You are supposed to be protecting your sisters. You are supposed to be standing with your sisters. Woenda kunobhasha vakadzi kune mamwe magroup. Pano uya uchiti I love diaries. Ini ndiri mudiary. Tawanda rega nditomva nango zviadresa because ina ndigaya anokedza kuti ina ntona andina kendenge. Andiona. Usadaro. Holiday Tawanda. Usadaro. Uzeti kwese kwa unenge chomba chita zvanotaura ka tine vanhu vanoona. We have people madiaries anotonyatsoona. Siyana nekudaro. Donald mambo t-shirts kana uri ku South Africa kuno kubata Lorraine ndiye ane project yake yema t-shirts nemakepi. Andimaona. So siyana nazvo hanzvadzi holiday kana iriyo game rako. Siyana negame iroro. Amen.
Sena ne game iroro uri munhu wechirume. You're supposed to be here protecting your own sisters, but you go and bash your own sisters. Munhu wemurume. Saka dai vanga vari sisi vako vari kuitwa izvo vari kubashwa kudaro unofara here kana kuti mukadzi wako ari kuitwa izvo unozofara here. Remember, you also have got sisters, right brother? Une masisters aunawo. It's not right, it's wrong. Varume mukade muri kutomira nevako muchiprotecta masisters enyu, but munenge muri pa number 1 as if makazvarwa musinawo masisters, as if akumba kwenya kuna hama dzechikadzi. It's wrong. Musadaro. Hansi cameraman was being disrespectful chichi. Okay, all right. The cameraman was Dagi ndiye angari cameraman. Apparently andisi kuziva kuti pana Dagi apa pakafamba sei. I'll go back to the life, but ndichataura naye Dagi wacho. I'll talk naye Dagi wacho. Ndi Dagi akanga ari pa live achitidoro rinani tuchipanza heme whisky girls vakanga ari pa live achitidoro riri pano riri tuchi. Oh, okay. Zuwa said that as well. Oh wow, I didn't see that. Doro too cheap. Oh, okay, fine. Really? All right. I didn't know about that one. Anyway, I will talk to her as a sister. I'll talk to her again. Ndinzoti, what kind of a comment is that? What kind of a comment is that? Because from what I know, she was drinking the same beer that was there. Zuwa was drinking the same beer that was there. Raitengeswa pane munhu akanga achizvitengesera doro rake muzimba akatorwa futi naLorraine kusapotawo munhu kumusha, akatorwa akanzi naLorraine akati ndoda kutengesa doro, akauya nemabhodhoro ake emawiski akasiyana siyana. Ndakaona andika aitengesa doro rake pakona, and she made money. Mukadzi yeye she made a lot of money because mabhodhoro ake ndakaona ari empty hobhoini. Saka ndizoziva hangu kuti kuchipa kwacho kwemadoro wiski ndeapi handizive hangu. Chinoitika hanzvadzi jimu ndechekuti taking out team yaunotaura iyi hanzvadzika hatina mari yekuvabhadhara. Tisina mari yekuvabhadhara hanzvadzi andiwana. Because remember guys, let's be honest, remember vazhinji vekuno kuSA vamunoona makaona diaries ndofunga vanezvino makaona vakadzi vakuru vakati wandei vakanga vari paHaiti paya vekuno kuSA. Vazhinji vacho vanoshanda mudzimba ndivana madhumbe, and saka tizowana mari antika yekuti tibhadhare taking out teams amukutaura mari yacho tizoiwa aizowaniki. That's why tizama kuita zvinhu zvacho tega, mari yacho aizowaniki. Anzizi vakataura mukufara because zvazvatondinetsa ziva asi munhu wokudaro zvazvatondinetsa handizivi hangu, but anyway ndichangomubvunza. Anoona ndichamubvunza munin'ina wangu kana ndichamubvunza ize mudangadzo, but ndichamubvunza why, the reason why ndangoverenga comment because dai ndaijamba zvaizonzi majamba comment yemunin'ina wenyu asidze vamwe muri kuadressa, ndosaka ndatongoiverengawo comment yacho, but ndedze mudanga ndichamubvunza. But I think aitosekawo zvake muzaziva kuti munhu wemajosi ndofunga aitongosvifari go home. And makaona dress rakeka, she was on point guys. That dress had a message on it. Dress raZuwa was on point, it had a message on it, and she went all out kunoitisa dress rakanaka zviya just to send a message guys, just to send a message. Antimaona, so zvakanaka zviya guys, zvakanaka. Hakuna munhu anotora dress rake rakadaro just to put a message. Hanzi ndatonderai vanhu vaziva Dagi munhu wekufara. Dagi here Dagi anotonetsa ndomuadresa sei? Dagi munhu ndo zvangori kamunhu kaya kanonzi Dagi ndo zvakangori. Anoona hanzi rusa muzvakamurovera havana mubata akatiza. Aiwa, message was on point. Ndakafarawo nayo chaiyo kuti rogwe ndairiziva hangu before Haiti. Rogwe ndairiziva hangu before Haiti. Asi ndaitoti ndaiziva, saka wazvipira zvikanzi isisi ndazvipira dress rangu rinoitwa so. Ndikati okay. Ndaitofunga kuti munhu aita zvazvo achaporonga, but akazvibudisa zvakanaka. Anoona. So yeah. Cameraman ari professional zvotidhurira guys. Zvotidhurira. Cameraman taive naye hedu uya yanga ari professional, but kungoti uyu wepamalive uyu Dagi ndiye ari kunzi aingoumhana. Antimaona antimazvona anotumira nanga achida kunitumira makuseni, but pafona ndakarara ndaunzwa nikireke achatumira ane event nasi. Thank you Nini. As it was a great people, or as it was a great people chemi dumbo racho rari paura una kutuka munhu ndakati mamai guy.
ndo inonzi body shaming iyoyo tawanda. Iwowe vanasisi vako havana matumbi here naitawanda. Vanasisi vako mukadzi wako hana dumbu here. Timboonawo picha remukadzi remudzimai wako katitangire ipapo. Vakadzi vaiudza zvematumbu ekuZimbabwe vakadzi vakazvarava. Handitika dumbu rinongoita. Chinoitira madumbu chinhu chakawanda. Kune zvirwere chaizvo zvinokonzeresa matumbu. Kune family planning hedzi dzinoita kuti munhu aite matumbu. Timboonawo mudzimai wako tigozotanga kuonawo pawaiti vakadzi vachinje matumbu kuti wakwane flat stomach here hana here dumbu. Right. So guys, is there anything else? Chandoda kwati ndisaka makuwa edo ndandaya nayo ndiwaya. Asini nangu I'm so happy. Ndakafara zvisingaiti. Ndakafara. So chirega ititaure timirire chef vagozotiudzawo kuti zvinhu zvakaitika. I will humbly request her to come on live and explain, because she has to know kuti event yanga isiri yemunhu one, event yanga ine diaries. Sure, it's only fair for her to come and explain my diaries what really transpired. And timaona right. And team rekupesira toda kuti tendewo aiwa ndi Father Diaries guys for support. Father Diaries for support. Nozati Father Diaries vakasimuka vachisapota vanga vasingatombofiiri gumbo ravo ranga rakatozvimba vadya nyama yebeef. Ivo vane gauti vakadya nyama dzavo dzokugocha gumbo rikatanga, asi vakazvipira vakati I'm going to support. I just need to be there to support. Sekusapota kwanoita every time. Animaona. So he was there. Aiwa vakasapota Father Diaries. Thank you very much. Thank you. Aiwa mukasachibhakera tofunga zvimwe zvinhu iti penzi rinopega. Muri mapenzi anopega. Aiwa kandozvani hatidi kuitigwa chibhakera hatidi. Aiwa ndokusimbisa. Yeah man. Saka takafara guys, but chikuru takazvifarigwa guys. Aiwa tafara. Chikuru takazvifarigwa. Chikuru. Ende kune munhu akatora t-shirt yangu. Vakomana munhu akatora t-shirt yakanzimba moyo please. Ndipo t-shirt yangu. Yakanzimba moyo chero maurima moyo wokuda asa hauna kuibhadhara ndeyangu ya wakati ndakaibhadharira kuna Lorraine 350 because akatenga dziri tu. Ndakati zopfeka ya Father Diaries nezuro. Ndikana makazvitarisa. Yangu ya disappear yatogwa neumwe mamoyo dzosa nikirikiri yangu. Dzosera t-shirt yangu. Anoona. So guys, thank you very much. Chirega iti ndichibva hangu ndangoti ndisimbise. Anzi ndisamanyika here. Vasisamanyika ava kungoumana kungotamba avo. Havasisamanyika. Ndi Father Diaries netimu ravo rese rakanga riripo rakazovatsigira boys dzekugraft kwavo. Then timu rangu rimwe dzimwe bodyguard dzangu manga muri mukona muya. Thank you. I know kuti you are watching the live. Muri kumasere kwedu nemotikari yenyu. But thank you boys. Thank you for always having my back. Fambaneni muchiona kuti what is going on, muchimiramira muri muchikona imomo. Thank you boys. Bora mberi atisi kumira. Bora mberi. Anditi. Right. So guys, aiwa takuenda ndozodzoka na chef nchikudzai kuti vari kuuya here vati chii kana kuti vati kudii, but ndichakumbira admin team yepano kuti vapindire vabatsire vamufonerewo touya naye pano vamuzotongokumbira kuti uye utaure nyaya dzacho pavanhu vazive zvakaitika, because isusu sevanhu vaita function chinenge changotaura we take the blame ka totongotora blame yacho because tisu taita function, but pamwewo pachonawo isusuwo maichero tichitora hedu blame pane zvinhu zvotisiwa kuti tisina kutofarawo. Anomaona tisina kutofarawo nezvinenge zvatoitika andimaona, saka ndo panonetsa. Anditi guys, page redu arisi page rezvinhu zviri atisi, we are not negative people, we are positive people. Atichayenyoka snapa dzisingazipa dzimire kuti dzoda kuti dhiga uku dzoda futi kufara nesu uku dzoda kuti dhiga, but ndoda ngotaura kuti guys, kana uchindivenga kana uchivenga Melly, there's no need for you to follow Melly. There is no need for you to be here. Why stressing yourself, going all out? Come on guys, talking kana following munhu waunovenga, munhu usingafariri. Guys, nini munhu andisingafarira nditomboendiko group randisingafariri, I will never go there. Handiti saka kana uchivenga Melly, handika kana uchivenga meno vanenge uchivenga munhu pano paDiaries, there's no need to keep on following Melly. Andiona mubloke ndosaka kune block vhureria, blocka Melly usamuone. Don't go kunotaurwa zvotaurwa na Melly because umufarira umuda. Handiti ndisatani wako iwewe Melly usho, saka chibva wangosiyana naye munhu anotokuvenga aungasangane nemwe ungogosekerera muvengi wako. No, mubloke Melly usho. Ani mazviona, have peace muri kwamuri ikoko, moita peace yenyu.
anditika isoitawo PC yedu tiri kwatiri because atimbouye kuzoti ati makambotonawo magazi makambotonawo ndienda kunodendana nevanhu kumapeji avo. That was is a thing of the past kwandiri. Kana ndikaenda I make sure the way even I comment plus mapeji andisingafariri ndagara nditoendi kwangu andifi ndakajoina peji andisingafariri andindiko ina handisi munhu anoita zvemaghost account handioperate neghost kuti unozogaya kufunga kuti kudi ndine munin'ina wangu anonzi Faith Gwata ari mucomment section Faith Gwata ndofunga ndiye atoti kandira mascreenshots ezvaanga achiona mheno ndikati asina Faith uchiri kunetsekana nezvinhu zvakadai so zvokuti tikunzi zvakati ukunetsekana nhasi tine makore mangani uchizviona izviwe zvokuti ungazovhunduka ende unga expecta nesi vati good ungazviexpecta zvingaitika izvozvo asi zvakabuda saka iwe zvione ubva wangovhara masako uenda scroll to the next post kana yakufadza unokomenta ipapo handimaona handiko kuZimbabwe ticharonga guys. We are going to try and accommodate my diaries edu chete because diaspora they are having their own party. Now we have challenged you guys. Takamirira kuonawo yenyu muchango atakwawo still mugari makazviziva but aisi nyaya chero kuitwa se asi mafaro maita handiti ende life yenyu ngechikuendera mberi handiti ka ende imi zvuzeti kana Beyonce achipostwa Munangagwa achipostwa vakuru vane mari dzavo achipostwa imi no publicity is bad publicity isifana mbeli mukatotiposta tofara zvisingaiti tikatopostwa zvisingaiti because you are marketing me. Thank you kunevesa anondiposta because you are marketing me. Pamunotaura zvakaipa muchindiposta paya kune munhu anenge asazoziva kuti Melly wacho ndiani anobva achirega ndinotsvaka Melly ndimuone ndibve ndadi otouya oona Melly obva atogarira pandiri kutogarira pandiri indobhadhagwa nefacebook zuka obva atodi otowedzera maratings. Saka rapai muchindiposta maona itai muchipostawo kakati one day guys kuitira kuti maratings aita achikwira ndibatsirei kumaketa page rangu please. Mukaramba munenge muchiposta paya people will come and see kuti who is that Melly and they will stay there avachaiti handiti maona so chingoriwo chikumbiro kune vaya vanoposta kuti muwedzerai munyatsoisai munyatsowedzera kuti zvifaye handiti maona sai kuti nyatsokufa ndokuti vanhu vanyatsokuya tibatsirei tikuzama kuti peji tikurumidze kupinda kana mu 100k saka mukasaposta tononoka kusvika saka mukandirambai muchindiposta mukaramba muchindiposta so muchindituka ka people they will come manje ndopinda 100k manje ndopinda 100k manje ndendiri 100k rambai muchindiposta mazvinzwa keep posting me so that mukana ndikapinda pa 100k andorova beg mukandipusha kuti ndipinde mu 100k beg ndotora ndenda kuita inozitora beg united manje ndio yandenda kuita andimaona memzima ndonchitotiwo vanhu vakativhurai maghost akati wandei vakatanga kunondituka everyday maratings anotikwirei anditinoona anokwira because ndimi mune muchitondipusha mungati ndingafamba nditi vanhu uyai mujoine vanhu vanouya achitifollowa voga achitisafollow voga nokuti vanenge vandiona somewhere saka alota continue guys pamberi nebhora rambai makatsika kapinde zvake mukomana tonana guys tobatsana pachikamu chinotevera handitika hanzi kune vanhu ngavadzidze kubatsana Smelly. Some people were attacking UK ladies. Oh okay, all right Nyasha, I think we'll have to address this one. Kana ukaona paka ndipe ma screenshots evanhu vaiataka please bring this. Let's see kuti munhu yanga sipo here pa list ye haiti tinayo ka kuti munhu yanga sipo pa list here ye haiti munhu ari kuataka vanhu ku44 because ina hapana munhu anodata atakwe andina munhu anodata atakwe whether wemuSA kana toku UK kana tokupi andidi kuti vanhu atakwe regai vanhu vafare regai titambise zviuno zvedu ndezvedu kumapatuku tikundunge zviuno regai tiite chigeto style ndechedu kumapatuku tisiye tiite zvatoda tisiye tidle kana mapebuilder acho ndedu zvapinda mudumbu makwe iwo kana pana ari kutanzi ndakabhadhira mari yangu uchidoka uchindinyora ndivinge fair usanditire zveghost uya uti inini ndakabhadhira mari yangu uti pasita rako uti ndakadla pebuild we are refunding you, refund your back your money refund usandivinge neghost account come as you are uti inini proof yangu iyi plus masitati nawoka ndakabhadhara saka ndokupa 700 yako usaenda neghost account uda kunonyepedzera kuzungaira muimba yeraundi kunge chisuru chemuhovhorosi buda pachena houya refund you because ukandita uri neghost you are wasting your time. You are just wasting your time. Instead kuti utsvage mari utsvage zvinhu zvokuita zviri nani kana utsvage basa uri busy kunonyora mari neuya unenge uchitambisa time yako because atombo kucheuki and atakana dhiri newe and atifi takachinja zvatiri kuita because kune munhu anozonzi azo you are just wasting your energy on zviri ngori negative and zvichadestroy iwe muridzi
in the process. So yeah guys, kana zvanyongwa nemunhu ndipe, kana zvanyongwa neghost guys, muchiri kufutedza zvitogwa nemaghost 2021 November, muchiri kutaudza zvinhu zvinotogwa neghost account guys, motedzera. Inini ndinotoona sekuti kana watonyira neghost account ndichati kutori serious. For me to take you serious, uya uri munhu, uya uri munhu titaurirani, uya uri munhu titaurirani. Yeah, ukandivenga neghost futseki, fuck off. But ukauya uri munhu totaura, toonesana. Kwete ghost uya ikawati zvonogotaura uri mughost account sei. Buda pachena uye umira about ndini ndauya, kana iri live toita kuti woti ndini but ndakanga ndine ghost rakandakanyira zvakati ndauya. Totangira ipapo. Asi ukaita ghost fuck off. Nonsense that we don't tolerate ghost accounts. Annabelle ndeipi? Guys takafara. Special shout out to Mosha TV, Yokozuna, weZimbabwe, Madumbe fan, Swagger. Aiwa vakatisigira chirongwa zvokudaro. Vakatisigira chirongwa. Chonderai, thank you. So Nyama, thank you. Ticha trial. Aluwati, it's our second time doing it. So tinochagoma vhenya kati chipei because vazhinji mari yacho chaichayote vanhu vazhinji tinenge tisina. Saka vazhinji vedu vanenge vasina mari yekuti tikatsvaga kumahotel ekuti titigwe zvese zvinenge zviri expensive pamusoro pekudaro. Saka mari yacho vanhu vanenge vasitorina. Saka tinotrai kutsvaga kwakati chipei kwekuti kunokwanisa kuti accommodate zvinoenderana nehomwe yedu. Ndo zvatinotrai kuti titewo zviri pamusoro asati tasvika kumalevels acho tichasvike ino kuti kana tavewo nemari tichazenge takuenda kumusoro ikoko tonodi tozonotaura kuti chikwira. Andisimaona paiko zvino tinoita zvatinokwanisa. Docmark as well. Docmark was there. Thank you very much mfana wangu Docmark, wakasvika ukasimbisa. Anga aripo Docmark kavesike anga aripo kamwana kenyaka kakaripo kakaripo. Docmark, thank you very much as well. Yeah, thank you guys so much. Another time, bless you.